enda kure bhozi haina tombotongwa infact bhozi munhu akaripota nyaya auya akaripoterwa haana kuya. Akaripota nyaya mukadzi ari kuti zoni ndakakanya zvidhina zvangu ndichida kuvaka pandaida kuvaka ndichibva ndatakurisa zvidhina zvangu ndikatobhadhara mari kuti zviende kunzvimbo kwandaida kuvakira hanzi ndachida kuvaka katakshop zvazviri 3000 zvidhina zvakaenda kwazvakaenda. So anonzi Henry taurai je mukadzi akadi akaine zvidhina zvake anonzi Henry anzi akauya achindikumbira akati ndiri kumbirawo chii zvidhina zvenyu ndaona munhu anokwanisa kutenga zvidhina ndiri kumbira zvidhina zvenyu saka ndoda kupa munhu zvidhina. Uye akati ini zvidhina zvangu handikwanisi kudi kukupa. So tabvunza kuti mune ukama here kana kuti munhu angouyawo kungouya from kuti hatina kana ukama kana ushamwari munhu angu akangoona kuti zvidhina zvisi kushanda zviri pazviri ndobva atoya bva ndikumbira kuti zvidhina ndoda kuzvishandisa. Then from there on kwakuzotonzwa nemwana auya kungoti mama zvidhina hapachisina zvidhina zvedu zvatakaisa paya patoda kuwaka zvidhina kwakutoona kuti zvechokwadi ndiye ndakatora zvidhina asina kupuwa zvidhina. Vaenda kunomhangara kuna sabhuku vachibva vamushedza akati zvidhina zvechokwadi ndii ndakatora since chadi ndichadzosa. That was last year munana March ndopakanomhangara zvidhina zvaviro akati muna August ndezvidhina zvenyu ndendaunza vachibva vamira svika August zvidhina hazvina kuuya ndobva adzokera futi kuna sabhuku akati chimbomirai pamwe zvinodi zvichauya abva ndatoona kuti inini hapana zvidhina zvichauya ndobva adzokera kuna sabhuku ndobva aenda bhataura kuti inini handichakwanisa kuramba ndakamira zvidhina hazvisi kuuya and sabhuku ati it's okay munokwanisa kuproceda kuenda kuna mambo. But before hadzi ndakatombosangana naye iye ndikamuti inini zvidhina zvangu ndakuzvida andibva anditiza echitu futi bva ndamutera kumashops kwaanga anzi aenda kunopashinwa doreko bva ndati haupa zvidhina zvangu zvakadi promise andibva ati it's okay hambai tonotaurirana vakufamba vakuenda munhu kwanga tinotaurirana kumba here ameno kuti zvazvorodi ndobva anditiza futi. Then third time yandakamubvunza hanzi akatonditika kuti ashamari usandishungurudze uri undinetsa iwe andokusiya kwandakazoita ndichizoenda kuna sabhuku akatoke chitiri. So ndokuzoya kwaakazoita achimhangara nyaya yake kuna mambo kuti zvidhina zvangu saka mukomana haana kukwanisa kudi but samoni rakasvika akasaina haana kukwanisa kuoneka panzvimbo but anga akati chadi ndichauya. So kesi yake tatoiposponda for the next session chibva tamusambona kechitu.